Mhuka iyi inonzi chii? Inofarira kudya muriwo. Ine nzeve dzakareba. Waziva kuti inonzi chii? Ehe, wagona. Mhuka iyi inonzi tsuro. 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 Mhuka iyi inonzi chii? Mhuka iyi ine mapapiro ekubhururuka nawo. Inogara mumuti. Waziva kuti inonzi chii? Wagona. Mhuka iyi inonzi shiri. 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 Mhuka iyi inonzi chii? Mhuka iyi inogara musango. Mhuka iyi inodya nyama. Waziva kuti inonzi chii? Ehe, wagona. Mhuka iyi inonzi shumba. Shumba. Tadzidzei nhasi. Ngatidzokorodzei zvatadzidza nekukasika. Tsuro. Shiri. Shumba. Tsuro. Shiri. Shumba. Tsuro. Shiri. Shumba. Wagona. Bye bye. Tozokona mangwana.